Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Please don't forget to subscribe. Don't forget to comment and share this video. Journalist Hopo Chingono Yarutaura Hachiti Ataura na lawyer ra Job Sikhala wa Harrison Komo anzi Harrison Komo baudza Hopo Chingono kuti Job Sikhala ari critically ill mujeri mari anzi Job Sikhala ari kutakenda ku toilet ari kuburitsa tsvina ine ropa enda kutaura achiti mudumbu make muri kurwadza zvekuti ari kuda a private doctor kuti awe achimutreat ari mujeri asi zvinhu zvakadai so asi kubomidzwa zviri kurambwa mune Zimbabwe Job Sikhala more than 365 days vari mujeri vari kutongerwa mhosva yekuinsaita violence mushure mekunge CCC activist Mo Blessing Ali aurayiwa mune Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa, ndofunga pane maruma dzakambotaurwa achinzi Job Sikhala akapoizenwa. Tisingazive kuti condition na Job Sikhala yakamira sei, asi kutaura kuno ngonyaya yabuditswa naHopo Chingono achinzi Job Sikhala ari kukomplena mudumbu uyezve ari kuita tsvina ine ropa zvekuti yanzi ari kuda medical attention as soon as possible. Nonyaya yatakuigira muzvanasi, tudzidza muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.